Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Zvese sandizvo chokwadi. Ndikaibachera nemoto. Mwari aribatsirawo. Ini ndau yachangamira ndakamirira misheni naunga asi ndowanituma nyaya yedu nyaya yedu yakamira yakati vakomana ava vari apa wakacheka miti mapuranga magum trees mumakuva apo yakaputsika miti iyi yakadestroya yakadhemeja makuva 18. Nyaya iyi yakaunzwa kudare redu raishe nemaunga musi wa4 February gore rino. Tikaenda sedare nevakomana ava tikainspekta makuva iwo tikaona kuti ndezvechokwadi. Zvotakainspekta ipopo takabva tagara pasi nawo nevanhu varidzi vemakuva iwoyo kuti toita sei nemakuva enyu akadhemejwayo. Vakanga vasipo vakakwana musi wa4 wacho. Takati chiunganidzanai vanhu vese vane makuva ari panapa akadhemejwa neasina kudhemejwa nevakomana ava vairi nevamwe vacho vanga riri kagurupu nevamwe vacho, asi ava vairi ava vakabvuma nyaya yavo kuti ndivo vakadhemeja. Umwe wacho ndiye une mucheni so, umwe wacho ndiye mucheni so pareta. Takati okay, izvo mwabvuma ngatichigare futi pasi musi wa6 February. Musi wa6 February tochiunganidza vane makuva avo wese nevamwe ivo ava varipo tonatsa kuzwa kuti zvakamira sei sei. Takasangana musi wa6 February gore rino. Vakomana vanga varipo nevakadhemejerwa makuva avo. But takaita problem yekuti wakadhemejerwa makuva avo wakaita magurupu mairi. Magurupu mairi aya akanga amira akati wanga varipo wanga wakati isisu takakwana tinogona kutaurirana navakomana ava nedare raishe. Vamwe vakati gurupu rechipiri isisu hatigoni, tiri vadiki, tine hama dzedu vakuru vana sekuru, vamwe vari nyanga, vamwe vari kwaHonde, vamwe vari kwaDC, vamwe vari Bosha, tinoda kuti timirire vauya. Dare raishe rakataura kuti okay, wouya sei, wakaziunganidzai mari vakomana ava yekuti vanhu ava wafambise kuuya nekudzokesa. Vakapiwa date rekuti 17 March ndipo munouya. Izvo muri kuenda mounganidza mari mopa vanhu musi wa17 March. Wese vari kubva nyanga kwaHonde, Bocha nekwaDC vanonga wauya tochinatsa kuzvionera pamwe tese. Musi wa17 wakasvika, vakomana vakauya nedare rikagara, asi vanhu vacho vane magurupu mairi ava vane gurupu ravo rekuti isisu nyaya yacho tinopedza tega. Ava wakazi vari kuuya havana kuuya, vanga vasipo. So nyaya haina kudini kupinda. Tichibva tamboimisa kuti tione kuti wachauya here nemari. Wakanga wauya nemari kudare redu, isisi tochiipa tochiitumira kune vanhu vacho asi vari kufanira kudini kuuya. Izvi hazvina kuitika. Umwe vavava wakatonga asi kuchatoonekaba munharaunda. Ishe vakati hino izvo zvakuti haasisi kuchaoneka, dhuze watiza nyaya iyi. Wakabva aenda kumapurisa, aibva amangara nyaya yacho. Mapurisa akauya tikaenda nawo kumakuva, akaenda kumba
kwake uyu achibva asvika ikoko akafanana nemukadzi wacho. Mukadzi wacho wakataura kuti baba waaround, wanga ari kupenaronga kuita gweja kutsvaka mari iyo makati muri kuda. Mapurisa akati advisa kuti nyaya yenyu iyi kumira uko yakaita ngeyekuti kana tikawasunga wakomana wakavharirwa, Sanduti Makuwa anogona kudini kugadzirwa, anondoramba akadaro. Izvo munoita gadzirisana pamalevel mairi, motora wakomana monatsa kuvaonesesa kuti wane here capacity yacho, dzingava mari kana zviro zvimwe zvekubatsirika ndizvo, ngekuti Makuwa aya i18 and takazonga taenda iko akatanga ari 7. Mhepo ichibva yauya ibva yaputsa imwe miti 6 haibva yadamejwa futi. Takabva taonesana futi kuti nemapurisa, kana tikati nyaya iyi tiri kuda kuripeya Makuwa 13, haazogumi ari 13 ba, anozoguma atowanda, ngekuti ukatoita mhepo kudari miti yakatemwa yacho yakakora zvimwe zvacho zvakadari ichaputsikira pane chinyi futi yakaturikira yacho ichaputsikira pane mamwe Makuwa. Edi miti iyi tikaitema iyi tinotoda tractor yekudhonza nakudhonza miti iyi makutanda aya kubvisa pamakuwa apa, tichatodhemeja futi chinyi amwe Makuwa. Takabva tamira ipopo, mapurisa akati isisu tauya hedu wakomana ava hatisi kuvatora, imimi nyaya yenyu ngeyekutaura kuti onesanai murimi pachenyu. Hino isisu kuchizonatsa kutarisisa kudare nyaya iyi haigoni kuti tiitonge, saka taiunza kuno ngekuti vanhu vane Makuwa akadhemejwa ava havana kubatana, vari kuti ava vaitaura zvavo, ava vaitaura zvavo. Pane webocha wakatombouya kuona guva ravo raona sekuru wavo, wakaenda kune sabhuku wedu, haasi sabhuku, wakaenda kune munhu wekomiti ine purazi iyoyi, inorana purazi iyoyi, wari apa vanonzi vaMacheka. Wakaenda ikoko wakaperekedzana wakabva kubocha, wakauya wakati alright, ngatigadzirisane. Wamunhu umwe 1 out of 18 wauya hake privately kubva uko achibva ati okay, inini ndinoda kuripirwa hangu nge100, wakauya kuti ndinoda kuripirwa hedu $100 yekutiripira, kwakuuya 50-50 mari yekufambisa, 50 yekuuya 50 yekudzoka, kwakuuya chimwe chacho tiri kuda kuti tigadzirise chechi4, tiri kuda kuti vanhu vemunharaunda vanouya vacho vese kutibatsira kugadzira Makuwa. Ndakushira kuti inini kutumwa uko ndaita ndati ndimbope background basi, kutumwa uko ndaita ndazi ndishe enda isisu kusvika kotaita uko nyaya iyi hatisi kugona kuenda mberi nayo ngekuti vanhu vedu havana kubatana. Enda wakumbire kuna Changamire kuti Changamire, isisu taakuda izwi renyu, instruction dzenyu imimi Changamire, kuti tobatanidze vanhu uku. Kana mwataura kuti endai moite zvakadai nezvakadai, tiri kukumbirawo munhu kana wani uyo munotipa kuti auye atibatsire kusupervise vanhu vasi kubatana avo. Ndizvo ndafambira Changamire. Kuona kwangu Changamire zindataura mhosva ndeyekutema miti Makuwa yakamira yega, yanditi mabvumidza here seMamutasa kuti Makuwa munotemwa. Handiti muri kuona panzvimbo pacho kuti mutemo wekuti hamutemwiba ndowakabhurichwa nevarume vavo. Saka tarisa compensation ba havatoine mhosva yapanenge yakatotongwa ine LC4 adaiverengwa panapa kuti mhosva yavo yekutema miti Makuwa inoda chipi. Handiti chechipiri compensation. Kana vanhu vasina vasiri kuwirirana nekuti wabhadharwa iwo vari wakakwanzirwa Makuwa, handisi Changamire kuti pano kuti munhu anotibata naye isiso dare rineri ndinofunga rino
Ndiri tichedzera pano. Tinoziva kuti akapiwa mvumo yekuti vatinomakuwa. Ndiani ende zvinobvumidzwa here mumakuwa munotemwa miti? Taruti imi mapedzaka ndokuchapa Garai basi taunozwa. ugare pasi minduro ichabva uko Ndamira pamberi pedare mambo mutasi. Ndamira pamberi pedare Zvese zvandiri chokwadi. chokwadi. Chaiswa nemhosva. Ndikazvizosa nemhosva. Mwari mubatsire wangu. Musoro ichangamira. Ndiro ndapinda mumiti. Ndichakacheka mumiti pamambo. zita ndiani Ndatenda munjira. makacheka muri wangani Sure kutanga nyaya yakatanga kuitika takati Ndamubvunza. takacheka isu miti yakapwanya takacheka 3-2. makacheka muri 2 akakupai authority yekucheka miti iyo ndiani Inyaya yakataurwa pamakosi pada ukliwa. Sabu. Ndiani? Sabu. ndiye akakuti ichekai uripi sabhuka Sabu kwarapo. ndo akati mucheke saka namamwine authority kubva kuna sabhuku why is it a case now yazoita nyaya sei yekuti yakusvika pamambo kana mamwine authority you went through process ka ko sabhuku ndiye muridzi wemarindaka saka nasabhuku akati pada kukiriwa imwe vamavholontiya wamapinda kokiriya saka yakuita mhosva pano Makuwa ako ari kusabhuku ari sabhuku akapa permission andi makuwa ako anda kokwara andi so the element yemhosva hapana because mamwine authority mamapiwa masimba ekuti chekai although now panoenda koshata ndepekuti yes sabhuku ndiye ari muridzi wemariro wemarinda nechii and but there are certain things zvasikakwanisi kuita asina authority yaheadman anokwanisa kuti kana aita woti mambo ndati vanhu vada kukiriya umbata ndine fiye yekuti nemakuriro akaita miti irumu anokwanisa kudonhera chii makuwa ende iwewe sabhuka unonge usina authority futi yekupinza kochekesa vanhu makuwa asiri ako because makuwa ese ari muhandi yemhuri yako iwewe you are simply in charge asi vanhu varimo wese handi wako pa umwe naumwe ane munhu wake saka zvamaifanira kuita sasabhuku manje maifanira kuunganidza community yenyu community tine intention yekuclear chii makuwa musi wakati saka I have contracted vanhu ava kuti vacheke handiti saka pavanocheka tese tiripo muri kuti community yotaura chii zvainotaura but ndabva ndaenda koona seri kwegomo manje seri kwegomo kwandirakidza kuti no iyi miti kutaura nezvayo migamu izvo iri migamu sabhuku akaita enter into this agreement nevanhu ava kuti andanzve kuseri because sabhuku anga kutotengesa mapuranga emumakuwa saka vanhu vakawanda ka nanzvi inodzikira but in so doing manje wari mumakuwa wakabva waenda koramba kuti aumboiwega ndobva yatswanya makuwa acho makuwa yatswanywa sabhuku nevanhu vake wane mhosva because in this case wakomana hamuendi mega nasabhuku munoenda mese because you were in agreement anosara papi sabhuku kana ari akawapa authority yekuti tsinge anyora tsamba yerufu neyatakura tsamba yerusu mese muno mhosva yakafanana because iwo atakura rufu asi anyora futi chi rufu iwe ndi wasvitsa rufu kumunhu it will be very unfair kuti titi vakomana wane mhosva yekupinda mumakuwa without authority the presence yani yasabhuku it means zvawakaita zvazviri above board asi haane mhosva manje ndisabhuku because haana kuconsulta vidico ticha atotaura isu takutotaura pane zvaataura kuti ane authority kugaona sabhuku
toizwa kuti ane mhosva ere yekunyepa kana tasumudza sabhuku mai kuti sabhuku akati ndizvizivi uyo ane mhosva yekunyepa under oath tobva tamuya andizvo ndosati padare pana tudavana kutaura chii chokwadi ende hatikubvunzi kana kutaura zvinhu zvasina kutaura zvaunotaura wega ndo zvatokubvunza ngozi ivi nyange makuwa handitoazivi asi chimwe chamunofanira kuziva chekuti makuwa aya kune department yehurumende riterini in charge of zvinhu zvozvi makuwa izvo museums and monuments ndiwo vari responsible nemakuwa ese yekuti kana mukafunga kuti ye-exhumation you cannot exhume a body kubva mumakuwa without the authority ye-museums and monuments hazviiti andizvo iya yega. Then the next issue ndeyekuti you are trying to bring in people to legalize an illegality. Munoda kuunganidza vanhu kuti vapembedze chinhu chakashata. That's why vanhu vari kuramba chikuti vanhu vasauye chii, because you are calling people kuti valegalize chinhu chakashata, because what happened was illegal in the first place. Then why should you call people? Kana enda kumapurisa yato malicious injury to property yato mhosva yakazvimirira. Isusu todhira ne the customary side yekuti mumakuwa hamuti sei hamutambirwi, hautambiri bhora muti makuwa itsika dzaridzo. Asi kana wakuwadza chiri mumakuwa kwane mutemo wekunokudii unokubata. Mukona nyaya dzacho padziri izvozvo right now muri kuti mune fiye yekuti miti yacho yakarembera handiti inokwanisa kungodonha futi ikapwanya mwe makuwa. Asi the next question is handiti kana muri kuziva kuti inokwadza mamwe makuwa saka muri kuisiire iri hengi. Prevention is better than cure. Why muri kumirira kuti atanga adonha atanga akwadza makuwa? Imi makazvitarisa the fact yekuti miti iyo yakamurisiya yakadaro muda kuishandisa sechi seexhibit yekuti endai mutotarise yakatohenga miti yacho. Handinga miti ine zvigutsa bvisai zviri hengi tinoya tichiona zvigutsa zvacho panoti umire kuti mhepo yavo yaogasi iri kuuya iyi yoenda kudonhedza miti mupwanya kuti makuwa yawana. Ende makuwa emuti ane zvava ese ane matombstone here, ane matombstone mangani kana kuti akangounganidzwawo ivhu mangani, because we don't want people to take advantage again yekuti papasina tombstone munhu akutoclaima tombstone. Are you telling me kuti makuwa ese ari tikuenda ese ane matombstone aya? Ane matombstone ese? Yes. So ndizvo ndikutaura. Saka kana asina matombstone ese ka ndosaka mwe paita two groups of people, kuti wane matombstone anomira wega, wasina matombstone anomira wega, because kana kuita sharing of the cake in the event yekuti ava vanhu vabhadhara mari ava muruti ane tombstone $50 asina tombstone $50 pane vari kubenefita wasina kuenda kubasa. Ini ndoda kuti muite breakdown yekuti matombstone chaiwo mangani, anga asina matombstone mangani. Handiti then kana tadaro manje strategy yamuda kushandisa haiti, you have to change it. Kana vanhu votadza kuunganidzika wese chinjai strategy. Handiti use divide and rule. Handizvo batai munhu umwe pache zvake munhu 1-1 siyana nezvokuda kwabata as a group. Batai munhu 1-1 nyaya ndo yakasopera chi kudara. The advantage ndeyekuti vakomana havasi kuramba ba, vari kubvuma zvechiwa miti chakadii
because I cannot have a situation where munhu uta kuti shamwari ndini ndakaputsa mawindow ako ndini ndakaputsa chii ini ndochizichiya kutaura nemunhu akaputsa mawindow ako ndoti ndichauya kana tichimbomirai ayo non-committal attitude. Munhu akakanganidzwa chai anoto ndiada autopenga pana wada akazara wese vanhu 20 pana. I expected you to come nevanhu 20 wewe makuwa wacho. Tova taurira where are they? Wamwe wacho aripo. Wari apa? Tivatopedza nyaya yacho. Ndo ma complaint ndichewa. Ndimi ma complaint ndichayo chaiyo. Atimecherwa ku. Muamatonyoresa apa. Ini guwa rambuya wangu rakapwanywa neTombstone. It really worth so much. Anditi rotoenda kotengwa Tombstone yomopiwa mari mwenda kugadzira mu Tombstone mogadzisa. Because pachada uzotaurwa kapaguwa. Kuti sei kutenga rimwe Tombstone rimwe riripo. Andika mutana kutaura sekuru. Tombstone renyu rotaka kutengera ise vazukuru. Rakaputswa nevanhu vanga vari kutsvaga mari muno mumakuwa. Saka vanhu ivavo sekuru watenga rimwe ndinotaka kuisa ini. Ndochiwani ichocho. Handizvo. Saka imi muri apa imi. Ndimi ma complaints chaiyo. Because you are the people who lost. Saka chatula kuti mimi vanhu varapa. Wakomana varapa. Ndiwo wakaita mhosva yavo. Vari kubvuma chii? Mhosva yavo. Handiti? Imi michenda mutaura makutaura nawo taurai zviri reasonable. Don't take advantage yekutoti mari yavo yega. No. Ndazwa mwe zvakazi 50 transport pabocha. Bocha kwakudhura kudarika bhuruwa. Pabocha maita $4 kuenda $4 kudzoka. Asi munhu autoda 50. Uyu uda 50. Tombstone 100. Apa paka head bazi kakake $40. Aiyo. Izvo ndo zvimwe zvinokonzeresa zvinokwanisa zvinokonzeresa sei zvisvika sei. Zvisi kufamba. Don't take advantage another person's misfortune. Don't take advantage of another person's misfortune. Uyu intention yake yanga isiri yekuita sei? Yekuparadza makuwa. Asi intention yake was to make money nemiti yanga iri mumakuwa. Then ndobva zvadii? Pamwe wakapindawo makuwa akadhakwa, kana wakapindawo makuwa waine zvaino zvomuhomwe. Mumakuwa unga hamupindi kuine zvinhu muhomwe ba. Munoda wakachena makuwa. Muruzwa mambo. Saka nyaya yenyu bambo. Sabhuku. Do not clear just one thing. Vanhu ava vakanga vaine mablessings enyu here kuti vapinde mumakuwa. Yes. Ndivanoda kuzwa. Mwana wanga usina mvumo yangu ba. Thank you. Zvatopera. Ndichadaira kuti wanombo nezvo ndakataura wari pano. Pamakuwa kana pari kuda kusenzwa kana kukwedza. Sabhuku ndiyo ngotungamira. Aikwidza maoko pamusoro wakale. Wana wakandiona kweli. Hausaka andi authority yangu. Wada wanda ngemunwe. Okay. Saka tototi mirai Sabhuku. Tototi ipapo lying under oath is an offense. Saka these guys have lied after taking oath. And lying in front of all these people. Aiwa, ndati saka zuta watu wakomana wanyepa pakati pamberi pedare. Ndizvo zvochaizvo. Kuti Sabhuku aizviziva. Ya, Sabhuku kana ndabvumidza chiro munharaunda zvine community mukati. Sabhuku inharaunda. Handina kuenda newakomana. Uyu ndiye uri mubhuku mangu uyu. Uyu handimuziva uri mubhuku rimwe. Wakatorwa ngeuyu. Saka inini hanopa authority. Kana kuna ishana kutsitsaba kuti ndati wakomana wachekereti.
pamakuwa pachekwe ngevanhu vairi vategecommunity ndimbobvunze sabhuku undechangamira pamakazwa imi chainsaw iri kurira makuwa makadini amusakamiswa here wanga wada kuchekana ngechainsaw komana ndabvunza imimi wari kukana ndabvunza ndati pamakazwa chainsaw iri kuchema makuwa makadini makawamisa ndizvo here shamwari makamiswa here ukandimisa wamwe wanga utochekwa futi kuti ani ndakatanga uchekwa wanga utochekwa. Alright. Mira. Wakamiswa here wesono. Mirai ndatoona kuti iri handiro group rega bai. Pane rimwe group riri kuseri futi. Riri kutocheka futi. Alright. Vanhu vari kucheka mapuranga ari kumboenda kupi? Ari ani. Ari kucheka. Ari kuendepi mapuranga ari kuchekwawo? Awa wanga wada kutengesa changa. Mirai, mimi zvesabuku zvandandoda ndatogara ichi pasi zvandandoda nato zvenyu zvandandoda chete. Yes. Zita renyu mukoma. Talent. Sabuku akataura parufu. Wanga uripo kuti panapa pashata kuti pachekwe. Sabuku akataura pamberi pevanhu. Asi wakomana ava ndichizovabvunza. Sekundi aishanda naSabuku. Kuti makuwa gwaiti nani? Unoka nditi ndatumwa nani? naSabuku. Anditika munyepere. Ndakatoabvunza ndokuti matumwa nani? Ndakatumwa nani? naSabuku. Anditi ndikati Sabuku wacho wataura nani? Isusu zipozi iplot. Anditi asiri group of 21. Pane vanhu vakonza kuti pane pakudini? Pakuchekwa. Tukazaya hapana ba. Anditi koya wakatema nematemo kuzasi. Anditika kuti wazomiswe. Anditi inya futi tatavunza kuti makapiwa ndiani? Iwo ngoti takapiwa naSabuku. Sabuku akati kana tacheka miti wozotiona. Ndonya enderere takazwa isusu. Uyu ndiye security zviya we video zviya. Okay. Ndamutondera. All right. So arikamaona Sanyamandwe. Matumwa naishe kuti mutungamire nyaya isiri clear. This case is not clear. Because mutone ma groups 2 aruti matemo no chainsaw. Kowe matemo waripi? Ande ma chainsaw. Kowe matemo waripi? Kuna mwe ma chainsaw futi. Wanga ukana nawo. Pano vamwe wataurwa futi ka. Wanga watazi munhu yakaotimisa. Handi Sabuku ba. Asi takatomiswawo ndi competitor. Akatodo chainsaw yake atochekawo ndiye akatotimisawo. Saka awa vanhu they were contracted by someone kuti vacheke mapuranga for monetary benefit. Ndiani ngotaura payani. Imi makazi nani chekai. Nini ndakazi naSabuku indocheke miti. Ndaenda kokumbire ndi Sabuku. Angatara pamakoti padodini padochekwa padokile pashata mango pananzvere. Vamweni vakatanga kucheka, wakaenda kocheka miti yakaita mitete. Waenda kocheka bodini, waenda komiswa. Inini Sabuku ndakaona vari pamagrosa. Sabuku arucheka miti ndoche miti yakadini yakakura. Ndio ndini inotengeso inini. Sabuku kati chi? Enda odini wocheka. Dzokera sorry. Wati yakakura yakudini? Yekutengesa inoisa mapuranga inocheka mapuranga ndoenda ideni miti. Watengesa woisa mari yacho kuna. Mari ndoka kuna Sabuku mari. Uyu ndakazota mutsvago ndichereso bareta uyu ndazota mutsvago uyu ende musata sumuka chereso bareta ndizvete Sabuku kati muchumire ende akakubvunza ura iwe utori contractor because hauna chainsaw chawinacho iwe authority asi chainsaw hauna chawaita wahwina contract miti hauna wobva wanohaya chainsaw operator wobva wapiwa authority naSabuku. Saka which means mari wangodoshare iwewe na chainsaw operator naSabuku. Saka Sabuku akamupa ere mari yake. Sabuku ndayo peta kazomiswa miti unari akamupa ere. Sabuku aka atina kumupa. Aura kumpa. Ko chainsaw operator akamupa ere mari yake. Chainsaw operator andina kumupa. Saka uchada kuione. Induro. Miti yakadona? Miti iripo ichakanotsikira makota ndatocheka miti zvekana zimbomire kuti cheka miti yona. Kutobva pakati pano miti yaisi yako ndenharaunda. Saka wakatomira ipapa usina muti. Asi vanhu vakasenza.
ende wada kubhadharwa. Chadini manje. Ya washenda Aiwa, izwa usaite zvokutaura zviri kubveba. Ndati hausina miti ba, adizo hausina miti, asi miti iyo akacheka iripo. Munhu akacheka uda mari yake, woza haana kuiswa nenharaunda ba, akaiswa ndiwe. Makuwa akadonha ada kugadzirwa. Kontrakta wemunhu akadonhedza miti ndiwe. Makuwa ada kugadzirwa. Saka nditori surprise kuti vamwe vanhu vese vamunotaura tazi kune vamwe vasina kuuya vangu vakawanda. Hakuna vakawanda ba. Muridzi wenyende uyu ndiye akakontrakta vanhu vese uyu. Ndiwe zvekontrakta. Ndiwe rekontrakta. Ndiwe kontrakta. So it means nyaya yekubhadharwa kwemakuwa bambo. Vamwe vanhu vese siyanai navo. Makuwa 13 iwo unofana watenga kati. Wechenjwa hana basa, wozakati akaunzwa kubasa. Utodawo mari. Ukadhiraivhiswa bhazi, mwedzi wapera rikaona mari yako. Saka ukadhiraivhiswa bhazi vanhu vachizikwirai mahara mutare nyanga nemunhu ari kukambeni ake uda kuita MP. Zvikuita kuti mari yako kana mwedzi wapera upiwe. Mwedzi wapera unopiwa mari yako. Zvekuti bhazi rakari kubhadharwa here kana kuti rakazi kubhadharwa. It's none of your business. Iwe mwedzi wapera uda mari yako. Zvinewe chamwari zvekuti matanda aenda here kana kuti haana kuenda. Iwe chainsowo paneta wakadini wakadonhedza matanda. Saka unoda chii? Mari yako. Wemakuwa unodawo mari yawo. Ndo pane nyaya ipo. Mamu. Ndo uyu. Ndo mira hizi. Pamusoro ichi. Oye pasare sa mamu. Gure mai. Inini ndini nyaya yakaitika musi wakanga washaika. Wakanga washaika mai wangu. Ndimiani ndini gift boko. Mushure mekunga mai awikwa. Pamakuwa pakapasikachaiti bazvo papaine zvimatsotso nezvimwe zvakasiyana. Zvekuti pamakuwa hapaitika kana kuti hazvina basa ba. Ndikuedza kuda kutsigira ngenyaya yekuti sabhuku akazosvika pakutaura kuti vanhu weye wechida zembe paro pano paye pashata toda kuti tizodini tizopangane tidini tigadzirise panapa. Saka chakazondishamisa inenge chokuzoti zvamuri kuzwa kutoti vakomana vari kupikisana vakazoti iwo gurupu rese raenda kosenza paya paya vakanga vaziti mushure mekunga tataurwa kuti tichazounganidzana ndisabhuku paida kubviswa zvakaita zvitsotsotsotso tukadini papambiri vakomana wemeduku ngepfungwa yekutoti vanonga vachida zvinozi mabhariketi zvekuita kumugodhiya vakabva vaenda vakatanga kutotema sabhuku asichaziva manje vobva vatema-tema vasvika pakuzodini kunetsana neavo amene zvakava zvakutoitika zvototi pamwe pakatomuka hondo ipopo kuzosvika avo vabva vasvikawo necheniso vobva vatangira kuenda kutochekawo miti yakanga yakakurisa zvototi kana munhu ari noma uchai kusvika kutoti guwa makuwa akadarisuka kuti munhu wakasvika pakuzocheka mutuka unonatsa kuona kuti pane zvakava zvitoitika papfungwa dzemunhu zvekuti muntu unodonhedza komana vabva vasvika vatodoredza miti yamo dzadza pfungwa dzekukanirana zvakazoita ini ndasumuka kuti nditedze kutaura kuti mai angu ndipo akanga afa kuti sabhuku akataura nyaya yekutoti ngapachekwe zvisizvo tichazounganidzana senharaunda tichigadzisa ndo mashoko basandina Uchakaboirapo. Uchakaboirapo. Iwe waziziya kubvana kutaura neuyu baba. Uyu ari kutaura ndakataura naSabhuku. ndiri kutaura pamakuwa pari pataura avo kwete Uyu wati ndakazoonana naSabhuku. kwete Iwe uri kurambira Sabhuku. handitaure kusitoro bangoma avo ari kutokazoonana kusitoro ndiri kutaura zvakataurwa pamakuwa zvataura avo kuti tichazounganidzana zveuko handisipo baibheri sabhuku undori sabhuku wangu ndakoti nditaure ngekuti chiitiko chakaitika mushure mekufa kwamai wangu. Anyway, pane chimwe chandazotoona futi. Chimwe chandazotoona wamwe wenyu sabhuku munowirirana naye iro.
sabhuku wenyu vamwenyu misabhuku wenyu munowirirana naye kana kuti munomuteerera here handisi kuti sabhuku wenyu mupindure ndinoziva kuti sabhuku wenyu munowirirana naye here kana kuti munomuteerera here Changamire sorry. Ndokumbira kubvunza kuti murubvunza uyu mukomana uyu here kana murubvunza wadare wa mwari wa. Ayo warubvunzwa wese Wese waripo. Muri yasabhuku yacho. Yatiri muri yese yasabhuku. Muri yasabhuku. Mufanzi munowirirana yes or no. Check. Ndozvina Changamire. Ini muri kuona zvandimuchaida kuita here uye ndatoda kuti makagara ipapo muri magrupu mairi baba kune gurupu rasabhuku apa negurupu riri andisabhuku apa wesi pane gurupu riri kuita zvese zvataurwa nasabhuku riri kuita kaunda nerimwe rutiro zvataurwa nasabhuku rosapota saka mauya makaronga kushandisa dare ramambo Mutasa kuti iriri kundishandisa irini manje kuti ndichaye tsvimbo ndimuchaise tsvimbo iriri ndikuchairei tsvimbo dzenyu dzamakawiga mumabhachi nyaya iri apa iyi ichiendai moti kuna ishe anzani nemaunga handizvo vanhu vari apa handizvo ngavanyorwe mazita avo umwe naumwe ane guva rakaita sei rakapwanyika handizvo then wakomana avo ngavaende wobvise miti yese iri hanging yawakacheka makuwa ngaibve makuwa then wakomana avo wobva wawirirana mari dzekukombanzita chii dzemakuwa ewanhu wakaita sei because there's one other thing chamunokwanisa kuita kuti mubatsirike mese kana muri toziva kuti mapuranga evo ari kutengeswa ane mari kana makastoma aripo yaresponsibility yenyu ishe nasabhuku mapuranga evo ngaite sei ngaatengeswe and part of the proceeds of masales iwawo ngaaende towards kubatsira kugadzira makuwa avanhu akaita sei akamura yes kuti endai moti miti yese iripo kana mutoziva kuti inotengeseka handiti bvisai miti yese irimo inotengeseka asi yoita responsibility yechii yecommunity handizvo zoita transparent kuti miti yese yatengwa apa yatengwa nanhingi yatengwa mari yakati handiti makuwa akaita sei akapwanyika 1 2 3 4 5 handiti arikuda mari yakati handizvo mari iyoyo achatopera mari iyoyo kana yashota uyu ndiye achatopera mari iyoyo kana yashota kuti igadzise chii makuwa iwa asi une mhosva yake yekucheka makuwa without authority makuwa hamuchekwi saka izvo zvatoita manje nekuti vari kunyeperana nasabhuku vakurambirana pamberi pedu kuti havazivani iwo vachizivana wachazononana kuseri wozobatsirana kukuripa mhosva isusu munhu atabata necontract zvekuti taona makawirirana here kana muda kuwirirana isina uhiyesei your word against his word saka ari kwasi kuti pakati penyu arutaura chokwadi ndiani although in most cases inini nenyaya yekuti sabhuku is my subordinate ndaifanira kumusapota but handimusapoti panyaya yakadai because ndiri kuona kuti ari kunenedzerwa and ndinenge ndichiexpecta kuti iye anofanira kunge ari on top of the situation kana tiri kuground iko titesanditi saka iseni maunga ngaite make sure kuti asupervise kuti chi wanhu awa inini chandaa kuda ava wacho atori panapa ngavabva kutosiya kutonyoresa chi mazita avo nematombstone avo akapwanywa nemavalues ematombstone iwavo
kana tikazoona zvichiita tichatotuma mukomana wangu auye kuona auya kuonawo miti iripo yacho nemamihengere yakaita nemapwanyiro akaita makuwa acho nechii zvese. Inokwanisa kuita mbiri yekuzwa akapwanya makuwa iwo akawa kwacho ari 4 because ini chindinetsaka vanhu vatatu ava ndo vangauya chete kuita macomplaints nyaya dzekupwanyiwa makuwa. Yes. Ora saka ini chinzwa kai iwe security. Iwewe ndiwe security ndio unofanira kunga uri ndipa ma statistics ekuti zvakamira sei. Because security threat kuti vanhu vakafa vari mumakuwa. Saka na uri turi security kai you are security for both the dead and the living. Because aramba akasunga kune mutemo uriko Dead Men's Act, protection of a dead person. Animal rights ake nyango munhu ari muguwa akafa. Saka those rights must be protected. Kana munhu ari paakarara ngaasasumudzwe paakarara ndipo ipapo hamutambipo, hamuiti noizu makuwa, hamuiti dhirindu makuwa, because munodisturba peace yake. Hamutori ivhu pamakuwa. Munhu anowigwa nenguwa. Guwa hariti sei haricherwi roshaya munhu anokanda anopinda imo. Cherai guwa pakuzwa kuti aripinda mundinhingi. Mitemo iripo yese. Saka inofanira kudii? Inofanira kuchengetedzwa. Andizvo. Saka ndikuti mimi security pamakaita ini nenyu makuwa chaiwo matombstone akapwanywa mangani? Inini ndiri more interested kune ane matombstone nematiles because ndo zvinhu zvine value iri attached kwairi. Because pane ivhu chete kuti rapwanywa chii endeka nefoshoro nemapikiri modzosereka ivhu panzvimbo rapwanywe iro rapwanywe. Iwewe papa nyaya yeningi investment makuwa mangani? Simende ka it means kuti paiswa there is value yaedwa pane cost. Saka rinewa rakatowakwa nesimende ritori no cost yaro asi harizovenzani nerine chii rine tombstone kana kuti rine matiles. Handizvo. Saka muchaona kuti compensation pamakuwa vaikatosiyana. Ndiri kuti vane makuwa anga asati agadzirwa, handizvo, ngavaende nasabhuku makuwa vagadzise makuwa waumbiridze ari kuda kugadziswa matombo acho neivhu ridzoserwe panzvimbo zvinhu zvodzoka panzvimbo. Asi vane matombstone akadii akapwanywa, matombstone ngaite sei? Ngaatengwe. Ari kutenga ndeupi? Ndeuyu muchibatanidza nemari yechi imari yemapuranga yamuri kurwira ari mumakuwa iwa. Achimo ere mapuranga? Arimo zvokuti andozadza lodi. No, zvana my suggestion ka yanga iri kuti 1 munaziva chinhu 1 makuwa haagari pasi pachena. Musabvise chibvute. Saka zvamunokwanisa kuita makuwa imomo handiti chivai mabvisa, handiti aya muntu anofanira kubva ngaabva abuda, handiti asi mosiya chi shed inenge irimo, anenge ari eshed arimo mukati arimo. But ndandonyanya kuti dai mwamboine manatural chiya handiti kana irimo iyi siyai iyi mobvisa chii. Yes. Saka asi chisiyai imwe mugamu iri chii irimo, handiti asi imwe yese ngaite sei? Ngaibve yamuri yacho angamati chakunetsa kuti hamuchapindiki. Yes. Saka chiita izvo asi manzi chiitai muri pamwe chete. Haisi kuitwa mubhava, haisi kuitwa kuchechi, ngaiitirwe kuvillage panzvimbo ipapo. Endai panzvimbo ishe nasabhuku nevanhu wese moonesana zvoda kuitwa chaizvo chaizvo. You identify together zvoda kubviswa zvobviswa zvoiswa apo.
anoda kutenga vazwa kuti ningo watenga mari yakati, mari iyi yakushandiswa chakati. Kumakuwaku migamu idema musatira kuti ugire mese musati matanga kuti ugire zvamama kuita. Makuwa mazuva ano there is need yekuti afenzwe kuva protector kubva kumombe. Because mombe dziri kupwanya matombstone. Andizvo. There is need yekuti muise matepe emvura makuwa. Kuitira kuti vanhu pari kuigwa munhu munokutora mvura irimo makuwa pano kuchati mukutsvaga mvura kwenyapande wakaoma. Munoionepi? Anditi ngatiite zvinhu izvozvo zvekuimprove makuwa matinoda kuzorarawo isusu. Mafire guard anodiwa kuti makuwa musaite moto. Let's improve. Anditi nzvimbo idzodzo. Saka ndizvo zvamunofanira kuita izvo. Mari dzakaita sei dzenge dziri kubva imomo ngadzidzokere dzishande mupi. Handi dzekomwa teku ba. Yes ma. Kutaura kuti matipa munhu unotibatsira pane basa riri wesecurity uyu ndiye kuti munhu uchabva kuno. Wesecurity ari kuita security yake at village level. Ndividiko vagara arimo. Asi tichatuma munhu achauya koona kuti zvamuri kutaura paground ndizvo here izvi kana kuti handizvo. Kana zvisizvo tokudaidzai tokutaurai kuti chiitai zvakati. Kana manyepa tinozoona kuti manyepa. Handizvo. Ndo zvatuda. Saka isu tutoti musechikati mangwana Monday munhu anotouya. Munhu anotouya Monday. Mwa matopedza mwa matoonesana zvizvo zvamuda kuonesana. Kana kuti matoronga kuti Monday village yacho ngaibva yatodi ngaitoungane. Ngaibva yatoungana Monday yacho iuya achiuya usvika itoripo. Mwa maonesana zvese uyongo yauti pa report yekuti zvinhu zvafamba zvakati. Kwa nenguwa zacho tungasvika panguva. Ingasvika panguva 8 o'clock aringasvika. 8 o'clock. Yes, 8 anengasvika. Asi iwe shamwari uchaendesa mbudzi kwaSabhuku yekucheka mumakuwa without authority. Uchaendesa futi mbudzi kwashe kucheka mumakuwa without chi kwadza makuwa. Yes. Mamu transport ude. Okay, kubva hapo kwa munhu bva imari $4 kuya $4 kudzoka. Kupi ikoko? Ndime ma 50 here. Aiwa, imi manje hamuripisi ba. Samunoita munofanira kutanga mataura zvinhu zviri pachokwadi. Then isusu tozokubatsirai kuti muripwe. Noti kuti imi muripwe, imi itai zvokuti makuwa aite sei? Agadzirwe. Handitika isusu tochizoita izvo toda kuita naye. Asi mari yenyu imimi mauya kangani? Katatu. Which is $24. Because makuwa achada kugadzirwa ka? Saka chingogadzira iri 4 which is $32. Mwa mapiwa $32 nhasi. Mwa maenda nhasi. Asi imwe yacho kuti yekuzouya pogadzira makuwa yatopo mubva mapiwa mariyo. Yes. Asi zvandataura Tombstone yenyu ne cost yacho. Because pane cost ye Tombstone ka. Then pane cost ye labor. Ne transport ye maTombstone iwo. Zvoti munhu akangwara zvaanoita shamwari. Kuenda kutsvaga motikari 1, kuenda kugadzira kutsvaga munhu 1 anogadzira matombo ese iwawo. Wongotakura ka 1. Kana waita mapayment terms nemunhu wakweyo zviri nane. Wobva wagadziriswa kuti mhosva yako iite sei? Iperi. Ndanga uyu. Ndazogurisirwa neuyu. Ndandapa mbudzi yani? Yaishe. Nembudzi yani? Then musu chagadzirwa zvinhu izvi matombo.
chikafu chewanhu icho responsibility again. Wozwa vanhu vanogadzira makuwa adauya handizvo pachagadzirwa makuwa padauhiwa handizvo. Saka zviri izvozvo zvimakuwa yo toti rini, but ndanoda statistics now ndizoti makuwa manganawo, so that izoti munhu tomupa nguva yakakura sei. Angaita mangani makuwa yo? Makuwa pane zvinezvi tine 13. Nduti ane matombstone. Hatina statistics Saka musi wemande anouya nestatistics dzemande idzo, then totisipe munhu time iyo. Asi iwewe uchigadzirisa iwewe, but this has to happen before November. November hatipindi ba mumakwembe. Saka zvinofanira kutoitika before chi. Saka iwe uchifanira kugadzirira. Ndombokumbira kutsvagawo mari changani. Aiwa, nguva yekutsvaga mari unayo. Nhasi date ndiani? 14. Nhasi 14 September. Patori 14 October umwe mwedzi ka. Unodai we got almost 2 months. Enda utsvage mari shamwari, unozotaura wakabata kuti ichosana ndambona matombstone 5. Togadzira before November. Kana utora zviunesa tsvagazve kumwe makuwa ane magamu ocheke futi. Usakabatwa waita walaki. Asi zvatataura ndizvozvo before chi November. Handizvo? Right, isusu kunoko bva tozotunzirwa mboche umboya yedu. Yevanhu vanondopinda mumakuwa asina mvumo. Komutsa midzimu neisiri yawo. Otipa mboche yedu by musi wa14 October. Dziri 3 dzinofanira kubhadharwa before 14 October. 14 October. Haupindi mumakuwa uchiita zvaunoda. Ndimo munononyengana mumakuwa ivi. Hatibvumiri izvozvo, hatidi izvozvo. Respecta makuwa ngaarespectwe. Pamusoro changano. Yes. Because before Monday, pana kutenga kupingasa tawo. Yes, Monday mbinga ari kuuya. Kusvikira kwawe chat akandosvika taura kuti asi takatiri kuti tifanire kuunganidza vanhu panzvimbo. Monday vanhu ngavauye. Tati Monday by 8. Unasvikira kwaSapo. Monday by 8. Asapo unogara kwamabhara uko. Anosanyamandwe zvapera. Aiwa, imimi zvene izvo hazvenyi izvozvo. Zvokuti Sabhuku unogara Joburg aizvo hatinei nazvo. Toda vanhu by 8 o'clock panzvimbo. Handizvo? Pachine chimwe here? Hangu ndandikufara ngenyaya yekuti mukomana wawo uchatuma amboyo kuti mamiriro akaita panzvimbo yacho kana izvo tiri kutaura zvokuti panobuda production pakabva kuti kuwaira miti mizhinji tiri kunge kuti udimbura kuti tione kubvisa hazvidhonzeki. Ndinofunga kuti unobhazi tinozongoonesana naye pano. Ndosaka ndati kana mapa ground musi weMonday ndopa muchaonesana zvida kuitika ipo, asi tinoti kana chishuwo chenyu chinopaite clear ndii muchaidentify kuti mutiri kubuda ndeuine uyu posara ibvute, asi chatikuda bvute harifaniri kubva. Ndozvatikuda. Bvisai yamunobvisai yese, asi munofanira kusara chii? Bvute. Ende mugamu yekuti isatungire handiti munokwanisa kuti vamacheka motora chii inonzi diesel kana salt. Mova maudira uchakatota paya, mova matodira salt paya pamusoro pacho paya. Salt ichi wana wechikoro. Salt inoshandiswa pachi. Munoshandisa salt pa regeneration. Munoshandisa salt as a dehydrant. Gadzira baka yawo. Handizvo? The reason why uchiona salt ichimwaiwa pabaka yawo kuti baka yawo idhonze mvura iri mubaka yawo kuti baka yawo riite sei? Rome. Saka salt works as a dehydrant. Kana takuenda kumatanks nechikwa munombosangana nazvo chemistry paya. It's used as a regeneration agent. Oh, wakomana, wafana. Right, enda